Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Zvizvi zvandichataura zvichava chokwadi. Zvose zvandichataura zvichava chokwadi. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Mugara henyu pasi mutsanangura. Taura henyu. Pamusoro. Ndakati nerimweni ramazuva ndiri kuHarare uko ndakafonerwa nechizukuru mwana wanzvadzi yangu akati atete ndauya ndichibva kwandiri kubva ndaona pamusha penyu pana baba apa pane waya pakakakwa waya munyaya yacho muri kuiziva here? Ndikati isiro yaiye yatakamboshedzerwa nasekuru vako naanjerere here vachiri vapenyu vasati vashaya kuti pamusha pano pakauya vanhu asi vanhu ava vakauya naprince ndanga ndichirwara muroora wenyu anga asipo amaitsitse maitiro nyaya yacho here zvikanzi ndofunga ndiyo. Ndikati alright paita sei? Zvikanzi pakakwa waya paiswa toilet paiswa mabhodzi ndipo pamba saka ndati ndikuudzei kuti muri kuzviziva here? Ndikati zvakanaka. Ndobva ndamuti ndiri kuuya, ndobva ndagadzira inini, ndobva ndatsvaga mari, ndobva ndakwira, ndobva ndauya kuno. Ava sisi vangu ava ndo vakatanga, ndofunga mambo wangu munozviziva, ndo vakambotanga kutaura. Ndobva tachiuya ava vanga vasipo manje vakafamba. Ndobva ndauya inini, ndobva tasvikotaura nyaya iye ndichivatsanangurira kuti ndauya ndaona pamusha pane waya, pamusha pane toilet, pane mabhodzi. Asi ndo nyaya takamhanhara yamakatiti takanzwi pano naishe vedu endai munokaka waya, kana vauya vazobvisa waya vapinda modzoka zvakare kuno. Isusu ndobva taenda bva tainoisa waya ndobva tadzokera zvedu bva tanogara. Pazo waya yakaita zvokupunzwa hanzi yakaita zvokuroverwa nemotikari vachipinda mukati. Nanhasi waya yacho pamba pedu isusu hatina. Ndobva vapinda ndobva vaidimbura ndobva vangoita zvavakaita. Ini ndobva ndauya handina kusvika nekumba pano, ndakasvika ndikataura. Ndakangosvika pano ndichitaurira pano mambo ndichivaudza kuti vazvizive kuti ndo zvakaitika. Mambo vakandiudza vakati ndichisiya ndamhanhara, kana ndamhanhara inini ndonhingirikina vochitumira masamoni. Ndobva tadaro ndabhadhara mari yokumhanhara. Pane munin'ina wangu mumwe akasumuka akati ishe zvadii kuti masamoni tisiye tamasenda nekuti tine motikari. Ishe vakatibvumira vakatipa mupurisa, masamoni akaendeswa. Masamoni aendeswa, inini ndakabva kunoku ndakurwara. Ndobva ndasvika kumba ndichirwara ndakarara. Asi ndarara pamba paya ndakapedza mazuva anenge 2 here kana kuti 3. Ndasumuka ndakuenda ndichienda nekuGeneral Hospital kwaMutare. Ndakasvika ndatopinda ndatopedza kurapwa. Ndamumotikari ndakuenda kuHarare. Ndakanzwa kuti ndapiwa rimwe samoni. Inini ndasamonwa zvakare kuti ndiri kufanirwa kuuya kuno kudari musi wa2. Ndikati zvakangonaka nekuti musi wa2 wacho mambo vari kundidawo ikoko. Tozongonosangana ikoko tonzwa nyaya yacho kuti inyaya yavakandimhanharirawo inini ndeyei. Kunyanga akandimhanharira wacho ishe wangu ina handimuzive. Haana kumboona. Hatina kumboona. Asi ini ndakamhanharirwa. Asi musha uyu wakatengeswa ndewa baba vangu. Baba vakandibereka inini. Inini ndiri tete wevanhu. Baba vakandibereka inini. Havana kumboti musha wavo unotengeswa. Baba vakandibereka inini vakati musare muchengetedze musha, mugare nemhuri. Tarisa zvinoita hanzvadzi dzako idzi, havaziye zvavanoita. Sare muchengetedze musha uyu ugokura. Vana kana anenge ashaya pekugara, kana mwana musikana arambwa, anodzoka achigara apa. Nanhasi musha iwoyo uchiri kuteererwa. Marisiti ari kupima itsitsi. Marisiti musha iwoyo uchiri kuteererwa. Kuti chiteerera musha iwoyo tozongoona musha uyu watengeswa, hatina kutaurirwa kuti taakutengesa musha na atete. Tisu takaberekwa nababa ivavo vakasiya musha. Baba vangu vakasirwa musha uyu nemukoma wavo Sweet. Sabhuku anozviziva kana ari pano. Sabhuku ini sabhuku vedu akataura kuti ndakazoti kuna chibata Inosi handichakupi pamwe pekugara, chigara pamba pemukoma wako apa. Asi nhasi ndosvika musha uyu watengeswa waparadzwa
ndisina kuudzwa ndonzwa kuti vakadya mari. Ndakambotaura ishe wangu munandiregererawo. Ndakambotaura kuti ndinonzwa kuti ndikakumbira DNA test pano ndakasumuka inini nevavava nenini nouyo musikana mudiki uyu ndikaenda kumba kwemusikana uyu anonzi Shelter. Ndikanoti Shelter ndiri kunzwa kuti wakataura kuti hausi mwana wedu wekwanjerere ndezvechokwadi here undiudze tione zvekuita achibvunzwa nemukoma mukuru uyu. Shelter uyu akaramba uyu asi nhasi tinonzwa kuti akatopedza nazvo akaenda kune madzibaba wake vasara kuti vagadzirise zvavanoda kugadzirisa apa vari kuuya vari kutitengesera musha. Ishe wangu uyu mukomana uyu ndisinganyepe kana vanhu vachida kundipupurira pano DNA test ngaitwe. Mukomana uyu murora wangu mukuru amai vake uyu vakauya vane dumbu rine 8 months vakadzingwa nababa vangu vakadzokera kumusha kwavo. Vadzokera kumusha kwavo vakadzoka baba vangu vakurwara inini. Baba vangu vakurwara inini vanga vasikachagona kusumudza zvinhu. Ivo vainosi vachibata vanjerere vacho hapana chavanga vachagona kuita vakadzoka uya azvarwa. Baba vangu vachiramba kuti haswe mumusha mangu. Ndozonzwa futi kunzi pane mumwe munin'ina wangu akataura kuti anonzi Magi Njerere akataura kuti akasangana nemurora amai va uyu mutaundi mamutari vana baba va uyu vakamuti tete Magi ava ndo baba wa Prince. Magi uya ndobva andifonera futi kuHarare ndobva afonera ava. Saka ini ndiri kushaya kuti ko zviri kufamba sei kuti vatengese musha. Saka ndakazokumbirawo DNA test kuti iitwe tivaone vacho vanotora ropa richiongororwa tione kuti vana vedu here vanotengesa musha tisingazive. Vana vedu here vanotengesa musha tisingazive. Ukanditaurira inini tete vake akandiudza kuti ane dambudziko uyu. Ishe wangu munofunga ndingatadza kubatsira mwana wanzvadzi yangu. Iwe Shelter kuti urorwe kuti ukure wakakurira kumba kwani. Wakatadza kutaurira neyo taurira inini ndikuisa utarisa kumeso kwangu. Sorry ishe wangu. Regai ndikumbire ndibvunzewo. Ndoda kuti mumubvunzewo sorry ishe wangu. Ndoda kuti ishe wangu sorry ndiregererei. Ndinotadza asi ishe wangu ndoda kuti mundibvunzire kuti vaigara kumba kwani. Ndichapa nguwa. Pane kuti vazotengesa musha kuti paradzira musha tisingazivi. Showa baba vangu. Mapedza here utaura? Ndapedza ishe wangu. Zvakanaka. Ndiri kuona pamarisitsenya apa pana Thomas naMaria. Maria ndiye anu akanga ari bhadharwa mutero. Mukadzi wa Thomas hanzvadzi yedu. Mukadzi wa Thomas ari baba uyu. Baba iyi hanzvadzi yangu mwana wa baba wangu. Uyu paakanga arugara baba vake vakanga vachigara pati. Mudzimba dziri kugarwa nemukadzi uyu ndo dzimba dzatakakurira wesu nababa vedu. Vaibhadhara mutero ivo vapo ndiani? Baba vangu vachiri vapenyu ndo vaibhadhara. Vazofa baba vangu inini. Hanzvadzi akasara mumba mune mukadzi wake uyu ndo vanga vakubhadhara. Baba uyu havana kubvira vakabhadhara. Havana kumbobvira vakabhadhara baba vauyu nekuti vakakumbira baba vachiti ivo vanoda kuti vanhingirikire vaone pekugara vagotsvaga stendi yavo baba vavadzinga nenhaurwa yandiri kutaura yemukadzi yeyu nevana. Chetiri kuda isusu ngechekuti hatisi kuda kuti tishandisirane hasha. Tinoda kuti tifambe nenyaya toitsetsa zvakanaka. Pane dambudziko pooneka kuti dambudziko riri pakati. Topagadzirisa posipatu. Ingawe riri dambudziko rekutengeswa kwestendi, ringa ririwe dambudziko rema-DNA. Isusu sematare hatina chatinoramba zvinonge zvichibudikidza nekuwirirana kwamunenge muri kuita wamhangari newamhangarirwa. Chatinenge tichida isusu tinenge tichida kuti chokwadi chinge chibuda chiri chokwadi. Tofamba takadaro. Ndinoda kuti ndiziwe inini. Ukafamba nenini zvakanaka ndinokwanisika kuwa ndiri munhu anenge ari transparent panyaya yangu. Baba wa Prince waizani? Israel. Vakagara panzvimbo pamba ipapo kwemakore mangani? Baba vari vapenyu vakagara kwegore. Baba Israel Njerere akagara kwegore baba vari vapenyu. Baba vari vapenyu. Achizobvapo baba wazofa akazonogara kuti? Haana kwaakazonogara baba vafa. Baba vafa iye akabva atanga kurwara iye Israel wacho. Vakazofa pane makore mangani? Makore mangani handichaziva ishe wangu. Ngatida izvi mataura nenyaya yaPrince. Uyo Shelter uyo pakuberekwa kwaakaitwa wakaberekerwa kupi? Ina handizive kuti akaberekerwa kupi, ndakaona aberekwa.
nekuti ndanga ndisipo. Asi baba wacho mai wacho akanga ari muere musha imomo. Amai acho vanga vari mumusha. Ari musha imomo. Uyo wakauya iri nhumbu ine 8 months uyo wakaberekerwa musha imomo. Kufa kwakaita Israeri munhu akaiswa pabonde ndiani? Papa ndiye uyo akaiswa pabonde. Uyo. Nemhosva yamakamisa pabonde muchiziva kuti asiriwo musha imomo. Tanga tisati takuziva kuzikanwa. Ngamusati makuziva. Zvakanga asikakutaura kuti panenge pane mafunga. Mirai tifambe tese. Imwe ndataura nemumba. Mirai. Mudondirasa iwe. Unofamba nengu zvakanaka. Pane kutukana here. Ngatifambe zvakanaka. Kana mandiwinawo. Kana mawina madii. Mawina kana mawina dare madini. Waruku kufanira muchirodzerwa brand dzenyu. Ndine kuiwesa nyaya. Chandiri kutaura ini ndiri kuti uyo baba wake waizi Israel. Wakauya mai wake akauya ine 8 months. Baba wake akafa nemakore mangani? Grade 6. Kubva panhumbu ine 8 months kusvika pagrade 6 wakanga wachigara kupi? Vakamboenda. Amai vacho vaiti vakaenda musha kwavandi vaidzoka ivo amai vacho vane pamiri. Asi isusu manje aienda onodzoka dzokane pamiri oenda onodzoka zvokusvikira pakuti baba vangu inini vakandibereka inini vakashedza hanzvadzi dzangu ana Kefas Njerere, ana Thomas Njerere, Filimon Njerere, Hadison Njerere, Crispin Njerere kuti vagare mumba vaite dari. Israeri aingoti vakoma zvinhu zvinotadzwa asi handitauri. Ngatifambe tese mukawanze mastatements ndinorasika. Ndifambe zvichindijekera. Iye wacho handisati ndasvika kwaari. Ndoda kuti zvatange zvandijekera kwamuri mimi. Israeri wakaroora mai vaPrince. Vaine nhumbu ine 8 months. Handitika. Imi makazozviziva rini kuti nhumbu ine 8 months? Vakauya here kana kuti? Ndakazozviziva ipapo. Baba vapopota vataura. Ndo pandakazviziva. Right. Baba vataura ndo pamakaenda kunozviziva. Right. Wakanga aberekwa here mwana? Mwana uyu anga asati aberekwa ndo pakabva dzingu amai ake bva vaenda. Wakanga asati aberekwa? Right. Uyo achizoberekwa chakazoita kuti vanhu vokwanjerere mutorese birth certificate rekuti Njerere chinyi mimi muchizoita asiriwo musha mwedu. Aiwa. Pazvakataurika uyu azodzoka aberekwa naamai vake. Handiti baba panga pasisina. Isu vasikana tanga tisina simba guru kuna hanzvadzi. Takangonyarara tikati pamwe ari kuziva zvechokwadi kuti mwana wake. Ndobva tanyarara isusu. Asi mukuzofamba kwenguva tanyarara kudaro. Takaramba toinzwa naurwa yaichita sei ichitaurwa. Ndosaka tati tikateedza naurwa yemukutaurwa kwayo zvikatinetse ngatitezve DNA. Ngachida izvi aichakupai mukadzi. Noramba takangokuvhura nzeve muchindoenda kuvhura nzeve tichienda. Mozoti mwopinda because chatikapedza kutozopindawo. Ndoda kuti ndijekerwe ndichifamba nemimwe. Kuya kwakaita mai Prince wakauya vaine nhumbu yaPrince ine 8 months. Ari munhu wokuti akauya unogara nababa Prince wobva abuda wobva aenda uya ane nhumbu. Zvichireva kuti vana ava vari vairi havasiriwo musha mwaNjerere. Nhasi uno asiwa nezvitupa zvokwaNjerere. Pane mumwe wandinoziva kuti haana chitupa akataura kuti haana chitupa kana ainacho akangondinyephera. Mukomana uyu akanditi haana chitupa. Haana chitupa? Handisati ndatora chitupa rake. Asi birth certificate rekuti Njerere unaro? Birth certificate handizivi kana ainaro. Wazvichatirada kuziva kanga ichakuda zvabereki. Pangawe iri nyaya. Ngatisawenga munhu ngatiwenge nyaya. Birth handina kuziva ishe wangu. Mira henyu. Kana iri nyaya ngatiwenge nyaya kwete kuwenga munhu kana hunhu hwemunhu. Ndokuti tiparure nyaya. Kana aine maproblems ainawo ngatitarise pamaproblems ainawo asi ari wedzinza renyu. Togadzirisa maproblems ainawo kuti aite mwana kwaye. Murasopazwisisa. Nekuti ivo baba tikaende kofamba nenyaya iyi tichifamba tichipinda mukati umuka umu. Mushe une mheni dzichapenyawo. Pari kundinetsa ini ngepekuti mwana uyu mai ake akauya ine 8 months. Mwana uyu auya mai ake aine 8 months. Mai wobva waenda. Ozoya futi aine nhumbu yani yaSheltown. Vakachizoya vamubereka. Baba wacho achibva aende koyamwira achibva aende komutoresa birth certificate rekuti Prince Njerere. Handitika.
Right, watoresa birth certificate rekuti njerere. Imimi okama muri kuzviziva kuti zveshuwa mwana wako yairi nhumbu. Nasuro Israel obva aende kofa, mobva mwaende komutu yayo, mubvandiripo gara pabondopo zita raIsrael. Takaramba. Isusu takaramba asi. Tera mirai imwe. Ndichakupa mukana. Mirai. Munobhadhara mari darere mutauri. Ndozvinonga zviripo. Mirai taure nemunhu wangu. Ndichakupa nguo. Kozi ndirasoziva kuti ana njere mwakagogodera mwese masi munondiguta mwese ubva kuti sera mwagara zvakanaka. Ndichakudaidzai. Ndikungofamba nimwe wani. Imi mobva mwaende komugadzika pabonde. Waya uri weIsrael. Waya ari weIsrael. Makanga musiri kwere panhamo yaIsrael. Panhamo yehanzvadzi yangu ndakanga ndiripo. Pakagwewa nhumbi makanga muri kwere. Pakagwewa nhumbi dzake ndakanga ndabuda, ndakanga ndakurwara. Inini ndanga ndisina kukutaurirai. Ndinogara ndichingorwara kubva udiki hwangu. Nhumbi dzinoti munhu akafa dzinogwewa after how long? Chakagova chifumi chamangwana acho. Mama tobuda matemo wangu uiga munhu. Aiwa, ndakabva ndaenda kumba dzimba baba vangu vakamupa pamwe paigara atete vangu atsvaka murume. Ini isusu kwakanga kwakavaka baba vangu ndokwandakadzokera kunorara, asi munda umwe chete iwo. Alright. Zvakanaka tete njerere. Ndichasangana nemwi pamberi. Ndosimudzai uyo please. Ngoturai mafemu. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Zvese zvandicataura zvichava chokwadi. Zvese zvandicataura zvichava zviri chokwadi. Chataura chokwadi pamberi paMwari. Ndinoda chokwadi pamberi paMwari. Garai pasi munaso kutsanangura kuti mukuru. Nofungidzirwa zuva njere. Kupikisa nekubvumira pane zvataurwa nditete. Ndoda kutanga kubvunza pamuri muchizovabvunzawo. Hamubvunzi. Ndiri kuda kutombobvunza because ndine zvinhu zvandibata mu 1 2 3 things. Ekuti inini ndakauya ire nhumbo ine 8 months handizvizivi because ndakanga ndisipo. 1 2 ndakazozvarirwa hamene kwandakazvarirwa kangu kuChina kangu kuAsia. Ndakauya ndaine mwedzi mingani mumusha mwanjerere. Ndoda kuti anditaurire ipapo totangira ipapo tichichifamba tese zvakadini zvakanaka. Handisi kuzvimanikidza kuti ndiwe ndiri mwana wamwanjerere. Asi ndine zvendoda kubvunza. Kusvika tisvike nhasi. Ndoda kuti andianzewo. Kuti ndakazvarirwa kuMozambique kana kuChina kana kuAsia. Ndakauya ndaine mwedzi mingani. Ndakauya ndaine mwedzi mingani mumusha mwanjerere. Apo pari kutaurwa nyaya. Turai mapepa mupopana. Ndavunza kuti ndoda kuanza kuti ndakauya ndaine mwedzi mingani kana ndaine makore mangani mumusha mwanjerere. Kubva kuAsia kwandakazvarirwa. Vana tete vekwanjerere. Pane mubvunzo wabvunzwa kuti mwana yakauya. Mubvunzo iwoyo wakanaka chaizvo she wangu, asi zvandiri kungotaura ndezvekuti anoziva mwedzi yaakadzoka ndaine mwana wake ndimai vake. Inini ndanga ndiri kumusha kwangu uko kwandakange ndakaroorwawo. Alright. Anoziva izvozvo sekuti iwo wamboti handizivi because ndakanga ndisipo kuti ndakauya ndine 8 months. Uye zvakare hapana anoziva kuti wakazoya wane mwedzi mingani because hanzi mai venyu havapo. Furai mberi. Right. Ndoda kubvunza kuti hanzvadzi yawo yanga iri benzere wepfungwa. Kuti wanga asingaoni, kuti wanga akanyengerwa mukadzi. Uyezve paivata pakanyenga mwanonzi Constance Margaret. Vakanga varipo iravo. Vakanga varipo. Vairidza makosho. Vanhu hanzvadzi yawo iri pamusoro pemukadzi iyeye. Aridza makosho. Kuti azoziva kuti inini handisi munhu mwana wamwanjerere. Why? Nhasi uno ndine evidence. Israel wanga asi mwana munhu, wanga asi munhu wakapusa. Ndine proof of evidence. Ndakazvarwa 20 September 1983. Ndikatotsva birth certificate ndine 6 months yekuzvarwa. Ndizvo ndoda kubvunza kuti wanga ari mupengo ere munhu weIsrael. Nditarissirewo madheti akatorwa birth iro.
kuti ndegore ripi. Ndazwa mambo wangu. Taura henyu. Pane ndoda kuti ambotarisa kuti birthday rakatorwa gore ripi. Gore rakatorwa birthday. Rakatorwa zviri pastem. Zviri kuti 2 March 2023. Tasai kuzasi. Kuzasi rino negore racho kuzasi. Gore rakaberekwa. Rendaka noti gore ndakaberekwa. 17 April 1984. Ndo pakatorwa birthday. Pane date of pane birth of entry apo. Ndo pane date racho. Ndo pakatorwa birthday rangu iwe. Saka anichazivi kuti Israel wanga ari mupengo here. Because apa nana ne 6 months ndazvarwa. Okay. Nana ne 6 months. Anichazivi kuti Israel wanga ari mupengo here kana kuti wakanyengerwa mukadzi. Kana kuti wakangongozvi uri ngomwewa uzvari zvinhu zvakangowepo izvi matsengera mukati. Anichazivi. Ngawandipindure. Baba akona nyaya yako. Alright, land yavari kutaura. Land yavari kutaura kuti land yavari kutaura. Chibata vakanga asina land. Baba wavo vakanga vasina land. Land yanga iri yamukoma wavo. Umbowo ndinawo. Umbowo kwete wokutaura nemuromo. Kukura musoro hakusi kuziva. Kukura musoro hakusi kuziva. Umbowo ndinewo mapepa. Zvokuti ndikabudisa proof of evidence yangu iyi. Chibata wanga asina munda, wanga asina land. Pakudedzwa nemukoma wake achigara Harare kuzouya pakupuwa pekugara. Ndisuiti. Suiti ndokupa baba wangu inini mapepa emunda. Ava ari panapa. Handina kuenda kotenga kana kuti ndiri kudini. Umbowo ndinawo. Zvinhu zvendiri kutaura ndinewo. Zvinhu zvine umbowo. Inobuda zvakanaka. Usati hasha. Kutaura zvinhu zvine umbowo. Right, iri samoni rakasamoni asina kupesa kubhadhara mari yekutenga land yone. Iri samoni rasuiti. Kutaura zvinhu zvine umbowo. Isamoniri case number 88 of 1971. Sweet Njerere, Crowhead Ndidzere, panga paina Chief Zimunya's office. Wakaisa signature yao yakaitwa musi wa 16 1971. Tembiri kuti amtali. Then sketch diagram map, sketch map yakaenda kutorwa by Morgan. Farmer's name Sweet Njerere, Crodzere, date 24 of 5 1970. Achibva pava paine diagram, length, width nei ichiende kozi under Chief Zimunya, Headman Dzere, district yaMtali, yakaitwa date musi wa 20 of 12 1970. I agree that the above statement is correct. Signed, Sweet Njerere, date 22 of 12 of 1970. This is the direct up. Mfunzo wangu nini? Unoti. Mfunzo wangu ini unoti. Stendi yakazi Maria Njerere yakabuda rini? Alright.
Ishe ndofunga tine nyaya yandakambopinda nasabhukudzeri akapupura ega nemuromo wawo kuti mutero uri kuteerwa uku ukazi Israel Henry Njerere. Saka rimwe zita iri riri kubva kupi? Ameno handichazivi, ndakuda kutobvunzawo. Because sabhukudzeri varipo, handisi kutaura zvinhu zvemusina kunzwawo kana nemi. Umbo hwakapupura ega nemuromo wawo. Ndapedza Ishe. Sabhuku mwakuyepi? Urutaura ngezvenyu hasi kutaura kuti taura iba. Taura zvipasi sabhuku chakupai nguva. Inini munhu wakangwara. Right. Ngatipambei. Ndinotarisire kuti ndapataura ndichitizvo kana paine nhuna dziri mufamily zvichabuda. Ngatisiyane nenhuna dzemufamily. Ngatitaure nechinangwa chiripo. Kusaziva vanatete vokwanjerere. Umbo hurubudiswa nemwana uyu maunzwa. Uri kuratidza kuti birth certificate ngera 84 umbo ngowa 1970. Uri pamusoro pachifizimunya vakanga variko pama 1970s ikoko. Paina sabhukudzeri akanga aripo awo mwana mudiki awo wakazopinda wamanje manje hawana umbo hwacho kana vainawo vanenge vainawo zvavo. Ndo umbo hwabudisa munoti kudii nawo? 1971 hanzvadzi yangu anonzi Israel Njerere haana kumbouya kuno. Munhu akatanga kuuya naIsrael Njerere kuno ndini ndakauya nana baba vachizouya vachizovaka pamushapa. Israeri auya gota ndakatanga kuuya nanzvadzi yangu Israel Njerere ndakauya naye 1978. Ndakauya nanzvadzi yangu ini ndichizomuratidza pamushapa 1978. Elena ari mucheche mwana wangu musikana mukuru. 1978. Mapepa a70 ngekunyepa. Aiwa, ndiri kuti ndiri kuenda mberi nayo. Pamapepa aya Israel haana kupiwa mapepa aya nababa mukuru vangu inini vaswiti. Baba mukuru vangu takauya pamushapa, baba mukuru vangu vafa. Sabhuku aripo yanogona kundipupurira. Baba mukuru vangu vakanga vakafa. Munhu akasiwa mapepa akatosirwa mapepa yana baba mukuru switi. Nditete vangu inini vatsvaka muromo. Zvichireva kuti tete vangu ina atsvaka muromo vakatobirwa futi nevava mapepa iwayo. Sabhuku mushe wangu ndiregerere apa ndiri kutaura chokwadi kutaurira manyepo. Takauya pamushapa kana venharaunda vanozviziva. Takauya baba vangu vakauya kuzobata maoko vakanditi inini ndiuye navo kumusha ndikavati ndiri kurwara ndakanyara kuvataurira kuti mazuva angu inini akunokwana. Baba vangu vakauya vega ini ndakaramba kuuya kumusha. Baba vangu vakasvikochema mukoma wavo vakaviga mukoma wavo vakadzoka kuHarare vakagara. Baba vangu vazodzoka vatora pensheni yavo vakauya kuna sabhuku ava vachitsvaga stand. Baba vachitsvaga stand yavo sabhuku ava matauriro avanoita kana baba vangu matauriro avakatiita vakati sabhuku akanditi handichakupi pamwe pekugara inosi chibata woye chirega ndikupe pemukoma wako apa ugare nehanzvadzi yako tsvaka muromo. Wakapinda pasabhuku rina. Vanga vasipo kwanga kuna gutu kunuwa. Ehe, John gutu kunuwa. John. Pabethi rakatorerwa mwana uyu. She wangu mira ndikutsanangurire ipapo. Panonditi batei panonditi rwadzei. Vanhu vari panava hanzvadzi yangu Israel akawiwa nayo kuHarare. Taenda kunomutora atorwa nemuzukuru mwana wedu anonzi Elson. Atora Israel pano kumuisa kuHarare. Takamutora Israel uine vana vadiki. Vana vanga vari vadiki. Shelter angabereka Shelter na Olivia. Uyu mukomana uyu akasara. Ndobati aenda navo kuHarare kuti baba wacho vanorapwa. Tichisvika kuHarare takapedza 1 week. Tapedza 1 week amai vedu vari kuHarare uku vanga varipo vanonzi Jeffin Zwayo. Watapedza 1 week mukadzi uyu akati ndakuenda kumusha inini ndakasiya mwana wangu.
ko urwere urega titore mwana amire zvake chikoro tigomudzosera gore rinouya kureva mukomana uyu. Mukadzi uyu aramba mukadzi uyu kuuya kuzochengeta hanzvadzi yangu Israeri. Akabva auya kuHara, akabva auya kuno kumusha. Asvika kuno kumusha, isusu takasara kuHarare kuti chichengeta murume anonzi Thomas, murume womukadzi uyu anova ndiye munin'ina waIsraeri. Aiti kana akuenda kubasa kuseni anosiya agadzira zvese, ageza, apedza ozoenda kubasa. Asi nyaurwa yakazoitika ndeyekuti taona kuti urwere hwakura, Israeri uya akukumbira kuti ndiendesewo kumusha. Handiti takatora futi Elson uya ndokumuisa mumotikari. Asi inini handina kuzopinda mumotikari. Vakapinda vakanga varipo vachataura, vakanga varimo mumotikari apo. Vakabva vapinda vakasvikaona amai Prince ava, amai vemwana uyu, vari paPollington post office. Vakamira ipapo nevamwe vanhu vakamira vakapenda muromo vakachena. Uyu achitandadza ari mumotikari. Ndobva mwana amira akati, gogo ndauya naambuya. Ndobva mwana amutsa motikari. Ndobva auya kumusha. Ndobva tasvikovasiya pamba apa. Ndobva kwauya mukoma Siriro baba vao Kei. Ndovakasvikorara imomo vachichengeta, vakafawo zvavo. Ndovakasvikorara vachichengeta nevamwe vakanga varipo. Hamene kuti makazoraramo here? Hamuna kuraramo, baba vatsitsi ndovakarara. Ndobva vapedza. Tapedza kudaro akaswera musiwo yohwani. Zuva ramangwana racho here ndobva afa. Ndobva tadzoka kuno kuzomuchema. Patinoda kupinda isusu ngepekuti muridzi westand ndiani? Muridzi westand akatanga muzvina stand ndibaba mukuru vangu vanonzi vaSweet. Ya. Vakaipiwa nani stand? Vakaipiwa vakaenda kwaSabhuku watiri kutaura iyeye. Ndiye asiri here dzero anokuanganya. Mimi mbuya muchibuga muground ana musamona da muchibuga muground. Suduruka imbishana. Musuduruka mabonzeresa confusion. Dati suduruka. Rasa munya yangu mbuya. Suduruka. Mbotora mira imbishana ndichakupa mukano. Kana pena rude Sabhuku akapa baba vangu stand. Ndiyo wandiri kuda kutsanangura kuwa ndisiri kuda wandiri kutaura kuti ainzi John Zero here kana kuti John Gutu kunuhwa here ipapapo. Ndiye Sabhuku akapa baba vangu stand. Asi vachitotaurwa kunzi tokupa pemukoma wako Sweet, atingakutsvagire pamwe iye Sweet akafa. Pana hanzvadzi yako tsvaka muromo atete vangu Filipa inini. Pandiri kudai nini ambuya ndepekuti muri kuti mimi stand yakatengwa na Sweet kana yakapiwa Sweet kubva kuna Sabhuku. Aiwa. Ipapo apa ndidi kutaura zvekunyepa, handinyatso kupaziva. Asi chandoziva ndechekuti azofa Sweet yakazosiiwa. Ichi baba wangu achizoiwana. Haana kusirwa mapepa anga asiko. Imi muri kutozviona mega kuti akanga asiko, anga asina kuzvarwa. Yes. Andida kuti akasirwa. Handina kuti akasirwa. Ndati mapepa aya kufunga kwangu kuti baba mukuru vangu vaSweet vakafa, atete vangu vatsvaka muromo varipo. Saka ati mapepa aya kuziva kwangu akasirwa atete vangu. Kuziva kwangu inini nekuti uyu akanga asiko futi. Iye Israeri wacho anga asiripo pamusha panapa. Nekuti Israeri wacho inini ndakazouya naye inini ndakuya kuzomuratidza kuno kumusha. Mapepa akabuda sei? Uyu anotoziva kuti mapepa aya akabuda kubuda kwawo inini ndotoziva kuti vakabava. Ndiri kuda inini ngechekuda izvi. Ndoda kuti ndifambe nemimi zvakanaka. Nyaya ingaita sekunganya diki asi nyaya hombe. Toda kuti tirodzane pfungwa. Saka ndataura kuti kana pane zviri kuitika mufamily menyu ngezvenyu, ndoda kuti nditarisane nenyaya iyi. Pandakatarisana napo imi mataura kuti Sweet akapiwa kubva kuna Sabhuku, amuchazivi kuti ndi Sabhuku ani? Handichazivi ndi Sabhuku ani kana ari chipa. Sweet wakafa gore ripi? Ani? Sweet. Baba mukuru wangu Sweet handizivi kuti wakafa gore ripi. Wachienda kofa stand yakasara iri mumaoko mani? Vachienda kunofa vakasiya paine mudzimai wavo nemwana wavo musikana wandakataura musi uya ainzi Chipo wacho akafa futi. Ane mwana aikumbira kuzouya kuzovaka pamba ipapa. Wataiti uya wake. Wachibva iwavo pakazoende kouyani? Pakanga patori naatete vangu kudhara, vachibva ivavo pakabva pauya baba vangu. Baba wonyimi? Baba imimi na Israeri muri chine chi? Inini na Israeri tiri hanzvadzi nahanzvadzi takasiyirana mukaka. Mudumbu rimwe chete takasiyirana mukaka. Makasiyirana mukaka? Right. Sweet wakubva mukati mweupenyu hwake achisvikira pakuroora, achisvikira pakufa, stand yake iri kupi? Iye kuno kumusha. Stand yake iri kupi? Ndiyo kuno kumusha kuziva kwangu ini ndo stand iyo yatiri kugara isusu. Ndo stand yemuruga, ndo stand yake? Asi vana vake mhuri yake yakasiya kuHarare vaigara nababa vangu inini. Nditaura nezvaIsraeri. Israeri akapane kwaakawana stand
achitaura kuti baba ndawana stand asi handisati ndaane mari yekuvaka. Baba vakamuti chimira uri pano kusvikira wawana mari yekuvaka wenda. Handizive kuti iri kupi, inenge iri kwagomba kombo. Chinangwa chaitaura baba kuti chimira kuwaka inga uri panapa chachiri chii. Aiwa, vakamuti kana akati handina mari yezvinezvi. Vakati kana usina mari uchitsvaga mari unogara pano kusvikira wasumuka waenda, nekuti iwewe nemukadzi wako handisi kukudai pano. Baba vangu vakataura tichizvinzwa. Izwai zvemhaiyo. Kana baba warutaura kuti iwe nemukadzi wako handisi kuda panapa woti garai panapa zvinoita. Aiwa, anga akumbira. Ndozvandikutaura kuti paakakumbira kuti baba handisati ndaane mari yekuvaka pangu. Ndokumbirawo ndimbofanira kugara. Wakagara makore mangani ari pana baba? Makore ndiwo handisiri kuziva asi haana kudarika kuti ndingati 5 years dzakapera. Apa mwambuti wakagara gore rimwe. Aiwa, baba vasati vafa. Ndinga ndataura wati kuti baba vasati vafa kusvika baba vafa akagara gore rimwe. Chiri kuitika ngechekuda izvi. Tingamhanya kuenda kwese kwatiri kuenda. Pane dambudziko 1 chete. Dambudziko riripo ngerekuti muri unyatsoziva kuti mhuri imhuri yenyu. Mira izvi. Mira izvi. Musaita hasha bambuya. Mukaita hasha munodonha. Aiwa, handiti hasha ndokuteererai. Nekuti kana ndauya pano toda kuti munodonha. Handi kuti ndokudzingai basi kuti munodonha. Aiwa, handidonha. Mati mune BP ka. Hatisi kuda kuti mukwire BP ka. Toda kuti taure nyaya chimiro chayo zvairi. Vana vairo renyawo. Muri kuramba? Muzondirambira indataura. Iro renyu vana. Asi nokuda kwekuti zvakaitika izvozvo mwako waramba nhasi. Kwete ishe wangu. Ambuya. Ambuya. Musaita hasha. Pemunotaura paipa handiti anonyarara. Chinyararawo akutaura. Unoziva zvinoitika pane kuti mumwe munhu achitaura mwachigura kuti kanganwa zvorutaura uteerere zvangu. Nenda ndikanganu. Mwandisira munotangira ipo. Kusvikira tapinda mugwara rimwero. Vana ava iropa renyu. Zviri ropa renyu. Pane maproblems akaitika kana kuti ari kuitika. Mako wamhiza semhuri. Uyu history dzake todziziva kukura kwake. Hatikwanisi kunge tichitaura nezvadzo. Zvinhu zvinoitika mukati mwekukura. Mwana unochinja unhu hwake. Kune vana vakakura vari ma-street kid. Achirara mu-street. Kwakusvikira pakoita hwindi. Nhasi unoridriva mabhazi. Ndo makuriro akaita. Kune mwana waenda kusvika achindovhure madhoana achindodye sadza. Achivhure madhoana achindodye sadza. Achindokura kusvikira mwana ena wata umwe munhu mukati mweupenyu hwake. Situation inokulidha kupinda pane zvimwe zvinhu zvosingafarwi kuti upinde. Asi kana paine problem inenge iri kuitika pakati penyu imimi nemhuri inenge yakadaro. Otherwise ine magadzirirwo inoitwa. Tichinge tichitarisa mukati mwekurarama. Harisiri dambudziko revana vabadzi. Zviri kuitika mumafamilies akawanda. Vana vachinge vasara dziri nherera. Zveshuwa munenge muri chikorobho chenyika. Munoite nhawa yebenzi. Wade kuisa tsvina unoisa, wade kuisa banana unoisa, wade kuisa ndoo yake unoisa imomo. Asi zvatinenge tiri kuita tinenge tiri kokanganwa kuti vari pasi zvavanenge vari kufunga tiri wapenyu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ndichende kotarisa inini chimiro chiri paground chiri kuti kana iri hondo yekutengeswa kwemastands. Taura iri hondo yekutengeswa kwemastands. Handiti? Ndinetarisire kuti yo prince yo madays akauya chimangarwa nyaya pakutanga. Wakanditaura kuti waendo bachelor fuyo uri kuenda kotora tsamba yemuchato yama yako iripi? Tsamba yemuchato yakarasi. Baba kwa nama yako akachata? Vakachata chapter 37. Waizi chapter 37. Wezi nandutonga nemanyepo. Ndakamusa muno. Akati ndiri kuenda kotora tsamba yemuchato. Ndofunga ndakakutaurira musuya. Ndikati wakanga ari kuya musiri kuchauya. Ndikazotumira shoko kuna okenjerere. Kutaurira umwe wako kuti prince ndakamuona uri kuya. Right, 1 panodanana vanhu munenge musiripo. DNA yatirambidzi. Asi chinhu chemunofarwa kuziya ngechekuti achienda kotorwa DNA unotorwa nani? Munhu wekwanjerere tiripo. Ndiani wekwanjerere? Tikisa moko wako. Munozviziva sei kuti ngewekwanjerere yasa wekwanjerere?
kuzviziva ndinozviziva nekuti vamwe vanobva vatotaura zvemanjerere. Muri kuziva zvandiri kureva, handingadutsa hangu zvakawanda. Vhuru rinobva rasumuka, tinoziva kuti ndinjerere, anomira achitorwa navo. Chemunofanirwa kuziva ndechekudai nyaya DNA ndakabva kuita manje yekwazunga iyi ichiende kozi ana maya ngauya atonge ari kukuri zvimwe tiri kutamba yaimbotonga unyaya dzacho yai kuno kumugara uku ichiende kozi umwene asiri wemazungaba wanga ne 75 years vakwenda anhu 3 iye wacho kwakobatwa ringe wemazunga umwe bva batwa tasi wemazunga nyaze madini hapana munhu anoziva kuti ndiriwe dzinza rakati ndiri mwana wekwanjerere kana ndiri mwana wekwachigodora because pezvakanga zvichiitika wakanga usiripo. Handikurambidzei kuenda kumadn zviri kwamuri imimi. Saka ndiri kunyatsobvunzisisa kuti imimi mune umbo hwakanyatsokwana here kuti vamwe vese ngevekwanjerere uyu handiyo siri wekwanjerere bani hanzvadzi yake. Muna umbo iwo batereke taura tizwewo wangorusumudze muko kuti ishe wangu tete vangu ava vane udyire ane utsinye hwenyoka inoruma chesingadyi ava 1 2 ndoda kubvunza kuti ivo mutorwa wapinda mumusha mubva ndiripo wazvarwa zvemunoziva makumupa zita risiri remusha mai risiri kumusha kwababa wake right hazvazive nyofa muzvinyarara imazviziva kuti munhu wakauya atori nhumbu yanga yatokura mazvinyarara right hazvazive nyofa hamuna kusimudza nyaya yenyu maisekerera muchiemberera muchiti mwana wedu right mukazi wajehovha hamuna kuitaura Israel kwabvunza kuti hazvazive yakafa gore ripi 1997 now atenda 26 years ari pasi mukadzi wake pamwe rari kuti huri rake 2002 ratenda 20 years apasi havaenda kutaura nyaya idzi dzese idzodzo right. Kune musikana ari pakati pedu akashayika ishe wangu pamwe ndiwo ari kuti ndiwo wawo handizive here kuti ndingaenda here kotora munhu ari kuzvifambira kana chimuti kuti auye adye pfuma yemwana wadzadzi yangu. Tobva ipapo uyu hasi mwana wemumusha mwanjerere asi akamuremedza uyu uri kutadza kusasana nemurume wake zvaanoda uri kutadza kusimudza gumbo pano nekoko nemurume wake mumba make nenyaya yekuti ari kuvachengeresa mwana wehanzvadzi yavo. Uyu wakapiwa vana vadiki vaine 5 months ari mapremature muri kupanzisa ishe wangu akapiwa asi ivo vahanzvadza hama dzacho dziripo saka nine kutora vana vavo nasoona kuti vana vakura true stand vane utsinye ava vane utsinye inyoka inoruma chaisingadyi. Sabhuku ndauya pemuri manje munogona here kudedera padhuze kudedera padhuze titaure tese yaiti hanyika yambeke mwana kazingane mberi kwako nekumasure Sabhuku ndichakubvunzai pano nyaya iri panapa ini ndoda kuti nditaurwe chokwadi pari nhasi isatadhi ndichagona kufonera mai nehaka vanditaritsirewo marisiti bhuku kana achiriko kurura district council akanga achibhadharwa panguva yakanga iri kurarama Israel kwenenge chidofamba neumbowo chokwadi. Munhu akanga ari kubata mutero waibhadhara mutero Israel achiri kurarama ndiani?
Thomas Roberts. Thomas akanga ari ugarepi? Payadhi yaSuita. Wachigara vese here naIsraeri? Ndiyo yaindogara. Vaigara dzimba dzimwe chete dziri? Iwo ngepadzasi pababa Prince. Apa pababa Tsitsi. Apo pasaka pari kunetsa apa ngepapi apa? Ngepababa Prince here kana ngepaThomas? Pababa Prince. Ngepababa Prince. Zvichireva kuti uyu waibhadhara pake dzimba dzakanga dziri mbiri, kuti Thomas une musha wake, uyu Israeri une musha wake. Handiti? Saka Thomas waibhadhara mitero yemisha miri. Ndakambobvunza vakati ngekuti paimbogara maroja. Ndiroti pemakauya panapa paya tichinetsana nenyaya yemunhu akabhadhare $500 yekupinda mubhuku, nchitidzoserai munhu $450 yake, mutore $50 yenyu yekupinda mubhuku. Makati munhu akanga ari kubhadhara mitero ipapo ndiani? wakanga ari kubhadhara ndiThomas wateere kufa. Mauchinjire buzira kunge makasi. Waya uyu baba Prince anga asikabhadhara. Chandiri kuziva inini ndakafanana nenzou, handikanganwi. Kundibvunza nyaya ndakasotanga kutonga ndichavhura dare, kandi nyaya nhingo wakaitonga sei ndinokutsanangurira. Handipotarisi mubhuku kana kupi. Kana kwendinodaidzwa kwamambo rofunga tinosenda tese kana kukoti handibovhuri bhuku. Musoro wangu itori bhuku rakatozvimirira. Chokwadi. Petakataura nezvenyaya iyoyo pano, makataura imi muchiti izvo, munhu andabvunza nenyaya yemutero, mukati ari kubhadhara, waibhadhara mutero panzvimbo iyi ndiIsraeri. Ndikataura inini ndichiti izvozvizvi zita riri mubhuku menyu ndiani kumutero, mukati ngeraIsraeri. Ndikati sabhuku endai munobvisa zita raIsraeri nekuti wakafa. Vanhu vanodya nepamusana pezita remunhu wakafa. Endai moisa zita remwana Prince mupenyu aripo. Handizvo zvandakataura here pano? Thomas ndiye wendinaye ngekuti ndiye waindobhadhara kana this time hapana wakabhadhara. Sabhuku ndichitonga nyaya musazokanganwa pamasabhuku, munotungamirira vanhu. Ndaitaura nezita raThomas kuti bvisai zita raThomas muise zita raPrince. Prince wakanga ari mwana waThomas here? Handichazivi, handi mwana waThomas. Saka ndaizoti bvisai zita raThomas muise raPrince sei? Ndakataura kuti bvisai zita raIsraeri nekuti Israeri wakafa. Munharaunda muno mune system yevanhu vari kunyoresa vanhu wakafa, wachitambira zvinhu zvevanhu wakafa, vamwe vanhu vachishayiwa kutambira. Saka zita remunhu wakafa ngaribve pamutero, munyore zita remunhu mupenyu ari kuchengete nzvimbo iyoyo. Endai moisa zita raPrince. Nyaya yakatombonesa mudare mirai nyimbuya. Nyaya yakanesa muno. Mukasvikira pakuti taura kuti imimi hanzvadzi dzababa